vanhu vamuri kuona vakaguka avo panguva yedutu kudai, so apo vagurwa nebhazi iro radonha iro bhazi iro riri kunzi ranga rakatakura mapassengers 105 ndobva rapidiguka. Saka zvaitika ipapo pafiwa madzadiwa, pari kunzi pafiwa nevanhu 22 pasport, tikuta pasport. Vamwe vachiri vakakwara, vamwe vachiri kuverengwa, vamwe vachiri kutariswa kunzi bho here, hapana zvakanganisika here. Bhazi iro ranga riri murodhi yekuenda kunonzi rinonzi kumurinye, iro rinonzi chikozho bhazi hatiti. Saka rinonzi ranga richienda kumurinye kundoko radonha. Saka mafira aita vanhu ipapapaka choda kuti kana une hama yako anga iri kufambira rodhi iyoyo wotombotarisa ona kuti haufa bho here, because aiwa hazvina kana kutombomira mushe. So ende pari kunzi few weeks ago muridzi waro wemabhazi iwayayo ari kunzi akazviuraya nepfuti nenyaya yematambudziko emari, maproblems. Unoziva kuti mafinancial problems, vanhu ava vanenge pavanenge vachivhura mabhizinesi aya kana kuti vachiita mabhizinesi aya, unombosangana nematambudziko anenge achida kukavhwa nemari. Saka pari kuzonzi zvikwereti zvinenge zvawandisa, zvakutadza kubhadharika manje, ndobva angozvipfuudza iye nepfuti, bhaazvirova nepfuti. Iko zvine zvibhaziwo racho rasaro rakudonha radzima vanhu vakawanda kudai. So situation iri apa kumana haina kumira mushe. Imagine 22 vanhu vanoita kugurwa alright. Ndo situation dzedze kuti munozongoona vamwe vanhu vachizobuda vakaita kubhandejwa, ukange usipo unofunga kuti vanhu vari kunyeba kana kuti vari inyaya yekuti dziri kugadzirirwa. Aiwa, omana zviri kuitika zvakaoma komana. Ndo situation yacho iripo. Mahwana komana,